This is the practice question we want to look at. Before we get anywhere, and not before we begin this question, I'm going to teach you 3 methods. Chakudzidzisai method matatu. Method dzandinorecommenda method 1 nemethod 2. Method number 3 ndichakuintroducei to another way of thinking mathematically, which will be instrumental kana kuti material to O level simsec in a very miniature way. Kureva kuti method number 3 changokuratidzai kuti munogona kuisolva nenzira yakati, but I don't expect kuti muishandise per se, kunze kwekuti you learn about it and you think you can use it properly. So let us get to business. My method number 1, tonyora maequations edu pasi. 2 over x minus 1 over y is equal to 3. Equation 1. Then equation yedu iri kuti 4 over x plus 3 over y is equal to 16. Equation number 2. So ndo maequations yedu atiinawo. Solve the equations. Ndo mubvunzo watinoda kuita. The first step we do is we want to clear the fractions. But clearing the fractions manje, it's going to be unique panapa. Nepamusana pekuti ma-fractions edu kana kuti in our denominator we have unknown variables. Mudenominator medu tina x na y. Because of that, zvoreva kuti our common denominator is going to be xy in the first equation. Xy taiwana kupi, we multiplied the denominators. X times y to xy. Kana kuina na x kunoku, x na y kuma denominators, muchida ku clear ma fractions, this is what you have to do. Saka kunoku, kadaiso, cha multiply na xy, our common denominator, then this term again, na xy our common denominator, including na 3 uno cha multiply futi na xy. Apparently, since tina xy kuma denominators in equation 2, we are going to do the same. So apa ndi xy apa momunyorowa zvakanaka xy xy like that. Then let us simplify equation 1. X unoyu anonocheka umwe x kosara y. Kureva kuti inenge yakuti y times 2 tichiwana 2y kunoku. Then y unoyu ocheka y tosara tina minus x. This is equal to 3 times xy di 3xy. Indo yava equation 1 yedu like that. Murikuzona. Then manje equation number 2 ma x ochekana tosara na 4y kunoku plus ma y ochekana plus 3x. This is equal to 16 will multiply xy, so it's 16xy. Equation number 2. Murikuzona. So tadai so much. What are we going to use? Panapa, we can actually, because zvinoitika nzvoti kana tapiwa ma-equations edu ari fractional, kureva kuti ani ma-fractions. Our first step ku clear ma-fractions. Ta clear ma-fractions, tozosolva ava ma-linear equations atinoziva. Saka patiri apo manje, we have tinogona kuapply 2 methods. We can apply substitution, we can apply elimination. But yandichadzidzisai inini is substitution, nekuti we have a condition which is suitable to apply that method. Tati tinoapply the method of substitution kana tiine coefficient 1, like in that case. Pana x na y kana kuti mavariable edu atiinawo, tikangoita inenge ina 1 is the coefficient, 1 is the multiplier,
kana kuti isina a visible number iri kuimultiply yakangonzi x kana kuti yakangonzi y, then automatically we should apply the method of substitution, but you can still apply the method of elimination muchitobuditsa answer. Saka pandiringokupai some form of advice, but you can actually apply method yamuri the most comfortable with. So how do we apply the method of substitution? Taona kuti we have a condition which allows us to apply the method of substitution. What we do pano is we have to make x the subject of formula. Saka tofunga kunyora equation number 1 taita make x subject of formula. But pano if you look at it, you are going to see kuti x anenge ari equal to 2y minus 3xy. This is equation number 1. Zvaitika pano ndezvekuti minus x yaenda uko 3xy ichitoenda uko. So minus x payaenda uko yasvika iri positive, 3xy payaenda uko yasvika iri negative. That's why tatichi x is equal to 2y minus 3xy. Then tadaro manje tinenge taakuti equation 1 into equation 2. That is what we now do. Equation 1 into equation 2. Kureva kuti takutora equation number 1 tobva taireplace toipinza mukati meequation 2. We cannot take equation 1 tichipinza mukati meequation 1. And equation 1 yatiri kureva ndeino ishi yatanyora panapa pechi 3. This form of the equation. So we take that equation, we insert it into equation number 2. How do we do that? Tichano replace x need this expression. Saka ino yandi yakati 4y plus 3x is equal to 16xy. Tinenge takuti 4y plus 3. Then instead of kunyora x, takunyora chi 2y minus 3xy like that. Saka ya 4y plus 3 2y minus 3xy is equal to 16xy like that. Mukuzona, that is what we have to do. Then I have to confess kuti apo the method of elimination would actually be less stressful, but let us continue with what we are doing. Maybe you can take it as your task kuti muda apply the method of elimination rather. Okay, so now let us continue with this. Panapa we just have to remove brackets, put out in over 4y to that 3 times 2y plus 6y, 3 times minus 3xy, that's minus 9xy. This is equal to 16xy. Anditi, then panapa kuti simplify 4y plus 6y the 10y, then minus 9xy inoenda kuside uku, throughout this is equal to 16xy minus anti yanga iri minus kunoku painojamba inosvika iri chi plus 9xy like that. Kureva kuti 10y panapa iri equal to 25xy like that. Then manje tika divide both sides na y like this, tona mawaya achichekana uku, tona futi mawaya achichekana kunoku. Kureva kuti apo tinenge taanani, tinenge tava na 10 is equal to 25x. Then kana tikada kuziva kuti x anenge ari chi, we just have to divide both sides nani na 25. Kureva kuti ma 25 ekuno akachekana, x inge iri equal to, tikati 5 into 10 tinowana 2, towarati 5 into 25 towana 5. Saka x is equal to 2 over 5. That is the value of x we are finding. Then kana takuda kutsvaga the value of y, achafango kunetsa, tinongouya kunoku and toona my equations edu atinawo, totora either equation to substitute the value of x, toona kuti the value of y inenge iri equal to chi. But what we can do rather to make
matters more simpler, tinonotarisa ma-equations, equation 1 neequation 2 atanga tatosimplifya kudhara, tatoremova kana kuclear mafractions kudhara. Saka panapa we can take 2y minus x is equal to 3xy. So 2y pano minus x is equal to 3xy. This was equation 1. Saka we have written equation 1 panapa. Tanyora equation 1 pano, tinoda kureplace x na 2 over 5. Saka pese pana x tichanoisa 2 over 5. So pano tiri kuti 2y minus 2 over 5 is equal to 3. 3 multiply x uyu anova 2 over 5, then y. So let us simplify further. Zvazviri ngoreva pano ndezvekuti tichati 2y minus 2 over 5 is equal to 3 times 2 times y. Saka 3 times 2 ndi 6 times y over 6y over 5, like that. Then kuti tiisolve manje tinenge taakungoti minus 2 over 5 kaenda kuside uku, then 6y over 5 yoenda uku, korao tinenge ya 2y minus 6y over 5 is equal to 2 over 5. Minus 2 over 5 yanga iri negative yoenda uku ikava positive, 6y over 5 yanga iri positive ikaenda uku ikava negative. Then pano we can actually subtract normal apo. Our common denominator anenge ari 5. 1 into 5 ndi 5. 5 times 2y, that's 10y. Subtract 5 into 5 ndi 1. 1 times 6y ndi 6y. This is equal to 2 over 5. 10y minus 6y ndi 4y. Saka panapa it will be 4y over 5 is equal to 2 over 5. Then pano manje zvatinge tangoita ndezvekuti so we can multiply kuside kuno kuna 5, to multiply kuside uko na 5 as some form of clearing the fractions. Ma5 aya odi ochekana, mapaona. Then tadaro tasarwa na 4y is equal to 2. Tika divide both sides na 4 like this, y inge iri equal to 1 half. 2 into 2 1 into 4 ndi 2, so y is equal to 1 half. So we calculated the value of x, tikaona kuti ndi 2 over 5, and the value of y tikaona kuti ndi 1 over 2. We can do the checking yatamboita, but since we are going to be applying 3 methods here, we are not going to do that checking. Method yedu number 2 inofanirwa kutipa the same answer as method number 1. That way tinenge tatoconfirma kuti taita chaizvo kunze kwekuti taita the same mistake yaizoita cancel out, which is a rarity. It's a rarity. So rather what I want to do pano is for my method number 2, saka ndo method number 1 and then for my method number 2 ndiri kuda kuti tinge taita kubva pano and kusvika apa panapa, kureva kuti tanyora maequations edu tikaclear mafractions, tikabuda nani, tikabuda na 2y minus x is equal to 3xy, then panapa 4y plus 3x is equal to 16xy. So even though method yedu itaona kuti takachigona kushandisa substitution, ini ndoda kushandisa elimination kukuratidzai kuti elimination ine kakurerutsa zvinhu kainoita in this case. Saka panapa this is equation 1, this is equation 2. So how are we going to do it? So tinoita we elect kuti tikuda ku eliminator ipi. I'm going to pick y because of obvious reasons. Y ana positive plus y looks easy. So zvatanga tichimboita from our previous questions, tanga tichiti tikuda kumechesa ma-coefficients a y. Saka tanga tizomultiply equation 1
necoefficient y, kureva kuti panapa tachigona kuuya tichiti equation 1 toti times 4, touya panapa toti chi equation 2 toti times 2. Ndozvatanga tichiita traditionally, but pano hatisi kuda kudaro. Ndoda kukuratidzai something simpler. What if tikati equation 1 tobva taiti times 2? Kureva kuti 2 times 2y inova chi 4y minus x times 2 ndi minus 2x. This is equal to, then 2 times 3xy is 6xy. This is now equation 1. Then equation 2 yedu toda ngoisiya yakadaro, saka tinongoiti times 1, kureva kuti inongodzoka iri 4y plus 3x is equal to 16xy, equation 2. And so I believe kuti muri kuona how simpler it now appears panapa. Zvatangoita ndezvekuti taona kuti pane ka relationship between 2y na 4y. Tikati saka let us just multiply equation 1 na 2 kuitira kuti ave 4y panapa, apo ova minus 2x, apo ova 6xy. Then macoefficients edu zvafanana. Toona relationship ichatishandira panapa, it's obviously a negative because 4y minus 4y ndiyo 0. Saka panota kuti minus 2x minus plus 3x, which means minus 2x minus 3x, which is minus 5x pano, is equal to, then apo takuti 6xy minus 16xy tinowana minus 10xy. And totanga tabvisa x, divide everything na x, x uyachichekana unocheka apo, kurati tasaura tina minus 5 is equal to minus 10y. Then divide everything na minus 1, which has the same effect as kungocheka ma minus anaye. Tenge tasaura tina 5 is equal to 10y, like that. Then manje kuti tizive kuti y ndeani takudivide both sides nani na 10. 5 into 5 1 into 10 ndi 2, kurati y is equal to 1/2. Tikauya kuno y wedu tawana ari ani, y wedu tawana ari 1/2. Saka y patawana ari 1/2 after taita mazi equation ataita panapa, tikashandisa the method of elimination, inongobuda ferere like that. Saka y iri equal to half. Saka kana takuda kuziva kuti ko x inge iri equal to chi, then tiita kuti 2y minus x is equal to 3xy, 2y minus x is equal to 3xy, equation 1. Then to replace y na half, kureva kuti 2 multiplying half panapa, minus x is equal to 3 multiplying x, saka it's just 3x times chi times half. 2 into 2 ndi 1 into 2 up ndi 1, saka panapa tasaura tina 1 minus x is equal to 3. 3 times x times 1, that's 3x over 2. X akaenda uyo zoreva kuti 1 iri equal to 3x, then panapa inenge yakuti chi plus, saka it's 3x over 2 plus x. Panapa togona kuti over 1 kuma denominator ndi 2. 2 into 2 ndi 1, 1 times 3x, that's 3x plus 1 into 2 ndi 2, then 2 yacho times x, that's 2x. 1 kunoku is equal to, so 1 iri equal to 5x over 2. Kamultiply kunoku na 2, tumultiply uko na 2. Ma2 aya yakachekana, 2 times 1 ndi 2, so 2 is equal to 5x. Kana takuda kuti x ndiyani, tichadivide both sides na 5, therefore x is equal to 2 over 5 because ma 5 aya anenge achekana, and 2 over 5 ndiyo the value of x yatawana kunoku. X is equal to 2 over 5 ndiyo futi the value of x yatawana kunoku. X is equal to 2 over 5. Saka
maybe this example should serve to explain kuti you should have an eye, because sometimes maconditions anenge achitiudza kuti this is the most appropriate method to apply, but tenge tichizvitarisa at face value kuti titi arrive at such a conclusion. Panapa we have shown you kuti even though tanga tiine coefficient 1 kureva kuti substitution was the method to go by, taona kuti elimination is actually simpler and easier. So that is our method number 2. Let us dive to a method number 3. So method number 3 ndiyo method yakadzidziswa necourse reader redu New General Mathematics Book 3. Saka ndiyo method yandoda kuti munyanye kubatisisa. So panapa again we are going to, before we no, for our method number 3, let us look at our original equations. Tikanyora pasi our original equations ari kuti 2 over x minus 1 over y is equal to 3. Equation 1. Oti 4 over x plus 3 over y is equal to 16. Equation number 2. What we do pano is we do not clear fractions like traditionally. We don't clear fractions. What we do rather is we separate the fractions. Saka tenge takuinyora takati 2 multiplying 1 over x like this minus 1 multiplying 1 over y is equal to 3. Ndio ya equation 1. Then panapa takuti 4 multiplying 1 over x plus 3 multiplying 1 over y is equal to 16. Ndio ya equation 2 like that. So I hope this is not posing any confusion. Kuti 2 over x wakafana kuti 2 times 1 over x. So ndo zvatangoita tabreka and tabreka the equation toinyora nenzira iyo. Zvatiri kuzviitira ndezvekuti tiri kuda kuseparata macoefficients kuti tidhile nemacoefficients edu ari separate. What it means is takungotarisa macoefficients chete. So tikatarisa macoefficients chete panapa tinenge taakuti equation 1 ngati multiply na 2, then equation 2 toi multiply na 1. So equation 1 tikai multiply na 2 uyo aringo multiply ma coefficients, saka 2 times 2 uyo yava chi 4 1 over x, then 2 times minus 1 ya minus 2 1 over y. This is equal to 2 times 3 is 6 like that. And then equation 2 times 1 kureva kuti inongodzoka iri 4 multiplying 1 over x plus 3 multiplying 1 over y is equal to 16. Then manje tamechesa macoefficients are 1 over x and the relationship is a minus, because 4 bracket 1 over x minus 4 bracket 1 over x ndi 0. Sapanapa takuti minus 2 minus plus 3 which is minus 2 minus 3 inotipa minus 5 bracket 1 over y is equal to 6 minus 16 the minus 10. Minus aya anogona kutochekana prematurely like that. Saka apo tasarwa tiina 5 times 1 that's 5 over y is equal to 10. Murikuzviona? Then we can use cross multiplication panapa kuti tizive kuti y inge iri equal to 5 over 10. 5 into 5 1 into 10 ndi 2, saka y is equal to chi a half like that. Murikuzviona? Tinenge tatorwisa. Saka taona kuti y are equal to half, we can then come here and take
maybe equation 1, 2 over x minus 1 over y is equal to 3. Saka yakuti chi 2 over x minus 1 over y is equal to 3. But taona kuti y ndi half, saka it's 2 over x minus 1 over 1 half is equal to 3. But kana muchiziva, munofanirwa kutoziva kuti 2 over x inenge yatova minus 2 panapa is equal to 3. And zvaitikapo ndezvekuti 1 dividing a half is equal to 2. But you can do this calculation mega. Kutoti 1 memakuya panapa makuti 1 dividing chi half yozoita 1 times 2 over 1 yokupai 2. Mazviona? Saka indazongoita fast ndikatoona ndi 2. Then minus 2 ikaenda uko zorotana 2 over x is equal to 3 plus 2, which means 2 over x is equal to 5. And tikaita cross multiplication panapa tichaona kuti x anenge equal to 2 over 5. Instead of doing cross multiplication pano, togona kuti 2 over x is equal to 5, to multiply both sides na x, kura kuti max aya yakachekana, 2 yava equal to 5x, to divide both sides na 5, x inodzokera pakuva equal to 2 over 5. So x is equal to 2 over 5, y is equal to a half. Ndozvinhu zvatangowana from our method 1 and method 2. So that is method number 3. So method number 3, we have to break the fractions like as we have done there. And method number 4. Method number 4 ichasuma kuti taita zvese kubva patanyora ma-fractions edu kusvikira patamabreka kusvika panapa. Kureva kuti for method number 4 tina 2 1 over x minus 1 1 over y is equal to 3. Tina zvakare 4 1 over x vatati plus 3 1 over y is equal to 16. But what we do for method 4 is tinenge takungoya pano toti let 1 over x be a and 1 over y be b, like that. Saka tati let 1 over x ave a, then also let 1 over y ave b, which means we are going to rewrite my equations edu. Equation 1, equation 2, tinomanyora so tinenge takuti 2a, because tati 1 over x ndi a, minus 1 minus b rather, because inova minus 1 times 1 over y ndi b, so it's minus b, is equal to 3. Then panapa inenge yava chi 4a plus 3b is equal to 16. So we have saved ourselves the trouble yokuramba tongonyora kuti 1 over y kana kuti 1 over x. Tangoti let 1 over x be a and 1 over y be b. Pana 1 over x tikaisa a, pana 1 over y tikanoisa b. You see? Then manje panapa, this is equation 1, this is equation 2. Then we see tikati equation 1 times 2 inenge yakuti chi 4a minus 2b is equal to 6. Then equation 2 yedu times 1 yongodzoka iri 4a plus 3b is equal to 16. Then takutongoirova sechi, takutongoirova sema ne-elimination. 4a minus 4a ndi 0, saka minus 2b minus plus 3b minus 5b is equal to 6 minus 16 minus 10. Then we divide both sides nani, minus 5 akachekana kuno ma-minus anochekana, 5 uyocheka apo, kureva kuti 5 into 10 ndi 2, saka tiri kuti b is equal to 2. But zvinozoitika pano ndezvekuti tinozodzokera kuno kutoti tati let 1 over y be b, saka tinoreplace b unove nani na 1 over y. Saka tita kuti therefore 1 over y iri equal to chi to 2.
then tikaita cross multiplication tinenge takuona kuti y iri equal to 1/2 like that. Saka this is more smarter, it's smart. Okay, then kana takuda kuziva kuti ko a ndiani, tinotora 2a minus b is equal to 3. 2a minus b is equal to 3. To replace b. Saka isusu tinoda kuziva kuti x ndiani, but toda kutangira pakuziva kuti ko a ndiani. Mapaona. Saka tika replace b panapa inenge ya 2a minus 2 is equal to 3. You see? Saka yava chi 2a is equal to 3 plus 2. Saka 2a is equal to 5. Divide everything na 2. Kureva kuti a is equal to 5 over 2. But kana a is equal to 5 over 2, panapa tanga tati let a be, kana let 1 over x be a, kureva kuti takuno replace a unani, therefore 1 over x is equal to chi 5 over 2. Cross multiplication, 1 times 2 is equal to 5 times x. 2 is equal to 5x. That way the both sides na 5. We will see with my 5 acheka now x is equal to 2 over 5. Like that. So I know my methods are 4 ataita. I hope I did not confuse you in any way. I method inozoshandisa something we should learn, assignment. And saka assignment, kureva we assign 1 over x to a and assign 1 over y to b. But kana taassigna zvinhu, we should remember kuti tinofanirwa kuzoita this level. It's very important. Kuti tofanirwa kuti isusu taona kuti b is equal to 2, but chatiri kuda ndi y. So since tatamboti let 1 over y be b, taku replace b na 1 over y, to solve toona kuti y are equal to chi? To 1/2. Saka danger iri pa method ya assignment, even though iri smarter, in a way kuti danger iripo ndekuti ukazosiya ingori b is equal to 2, unenge uri wrong. Answer inofanirwa kubuda iri y is equal to 1/2.